kana paine addiction inodhura ende inonetsa kusiya, haisi yemadrugs, haisi yedoro, haisi tombori yegambling kana masturbation. Addiction inodhura pasi panapa ndeyekutsvaga kufadza vanhu, yekutsvaga approval yezvese zvaunoita. Unoda kumeka sure kuti vanhu vari kuzvifarira ende vari kuzvida, ende ndikubva ndanyatsoratidza kuti ndiri zvavanotarisira ivo. Ukaona uri addicted kuzvinhu zvake, kuapproval yevanhu, uri mujere rinotyisa, because chese chauchaita uchachiita kwete nezvaunoda iwewe, uchiburitsa mari uchida kufadza vanhu. Kutenga mota chaiko unofanira kutenga mota inoita kuti vanhu vaone kunge une mari. Kupfeka chaiko unofanira kupfeka zvinoita kuti vanhu vaone kuti une mari. Zvese marriage chaiyo ine vanhu vari kuishingirira ichirwadza, iri toxic, kuti vanhu vaone chete, vangofarira kuti ari mumarriage, vangoti kana kukaverengwa vanhu vakaroorwa ndichiverengwawo kwanzi vanana mai nhingi kana kuti vanana baba nhingi vari mudzimba ndichiverengwawo. Iri toxic, ichirwadza, ichitange muchafiramo. Muri kuroorwa nevanhu vamusingade kuda kufadza vanhu, muri kugara nevanhu vamusingade kuda kufadza vanhu, muri kuita zvisiri pahana penyu kuda kufadza vanhu, muri kuraramira vanhu. Iwe ukaona uri addicted kuda kufadza vanhu, unotonzwisa tsitsi jeri rako iwewe handigoni kana kuti tsanangura rauri kurarama. Chimbodzidza kurarama zvaunoda iwewe, Mwari zvavakakusikira, uchirarama uchifadza akakusika chete nemoyo wako nehana. Chitaka chako iwewe ungachifari chigutsikana kuti ndikuzita ndozvida. Chimbomira kusika approval yevanhu, chimbomira kuda kufadza vanhu, chimbomira kuda kuonererwa nevanhu, kana kuda kuti ndikuzviita nekuti ndikasazviita vanhu vanozotaura. Vagara vanongotaura, vagara vanhu vakatongosikirwa. Munhu anodya sadza sange muno muZimbabwe zvavo vanotaura kufadza kana kusafadza, kubuda kana kupinda, kurara kana kumuka, vanongotaura. Unatse ureshe uite se, vagara vanongotaura. Chimbosiyana nekuda kufadza vanhu, zvinodhura zvazvi. It's very very expensive. Siyana inavo, vagara avatofadzike futi nepaunenge uchifunga kuti nekuti wakagara imomo mumarriage iri toxic iyoyo. Tinenge chingotaura, mambozoona here kuti anonyanya kunyengerera murume uyu. Baba vacho vanenge vakatodyiswa, vachiri vakagarira chine zvinoita mukadzi wavo. Mahuriro anoita mukadzi wacho utaunge munhu ari kuripa. Unohurirwa nemukadzi utaunge uri kuripa ngozi, kunge pana kama wari kufanira kunge uchibhadhara, uchizviona uchizviziva. But nenyaya yekuti ndikasiya vanhu vanoti kudii. Imbomirai zvekuda kufadza vanhu, imbomirai zvekuda kusika approval yevanhu. Izvi zvinoda hana, zvinoda kataka kako, iwo ndizvo ngazviitwe. Ini ndakambosiziva kuti kana kuti ndaisifunga kuti pa upenyu hwatiri kurarama uno, vanhu vega vaunogona kunyatsoimba navo kuti vanokuda zvisina kupokana, zvisina chakawandirwa, zvisina zvekuti ari kuda kufeka kana kuti ari kungokuda kuti awane zvaanozobenefit vana vakazvara. Vana vako ivo, especially samai, especially semubereki wechikadzi. But dzandasangana nadzo sofaka dziri kundiratidza kuti vakadzi vacho, vana mai vacho vakawanda, tine kamwe kakusada kunyatsofunga katakuita so, kamwe kakuvarairwa, kakumwe kakunakidzwa nezvinhu zvema 2 minutes kanobhowa. Tiri kukanganwirei vana kana tawana varume vechitu after marriage wazowana mumwe wamboita single mother une vana wakaita iwewe. Tikuwanikwa tichikanganwa vana ava. Ndasangana nazvo kakawanda stereki zvokuti munhu unosiya vana kuna gogo, moenda monoroorwa rwepiri, mukanganwa vana. Kana kuti munotosiya vana ava nemurume uyu, kwamunonyatsoziva zvepachena kuti ari kusara achichengetwa nastep mother. Mudzimai wemurume wauri kusiya waachazorora ndivo vatinototi step mother ivavo, havazi mai vavana vako. But muri kuva comfortable zvekusiya vana. Moenda vakazotanga rini varume ava kudadisa zvekuvatirasa zvamakuita izvi? Havasiro here vamaiti mukavakavimbwa nawo ava vanozongosvika pavanokunyadzisa? Zvakachinja here? Muri kuda varume stiri, muri kubatwa seko?
pari kunyatsobatwa paiko zvekuti muri kukanganwa vana makazvara ende vadiki orati akura toto akazokura akazosvika paakakutadzira ukamumaka ko vadiki vamuri kusiya ma 3 4 5 years chichiri kuitika vakadzi chimudibudirayo pachena kusiya mwana wawakazvara wako cheche unotomusiya nemurume uku woenda unororwa uku dzotobata hope wotodzirara dzotobata hope uri koko vana vari uko kana kuti vana vari kuna gogo wotokanganwa hako muri kundityisa zvaizvezvi muri kutiza nechimuti chekusakwana zvenyu masingle mother musadaro zvakaitika zvakaitika vana vakazvarwa but avamo muequation yezvakazoita kuti unge usina baba vavo havatori mavana kuapply kuzvarwa tokumbirawo vana vachengetwe tokumbirawo vana vapiwe rudo mari inogona kushayikwa but rudo rwamai ruchiri kudiwa kuvana ivavo vari kusiyirweiko chichiri kunetsa asi masoseji angu akashota wanu akashota ndadya peri handichawana kana mamwe mawanza chibage nemasina nezvimhuka maprawns iwana ko zvaari kudambura magrovers ari kudambuka ane minzwa kamasina no ari kundidamburira maybe I asked the thing tumakumbo and stuff makumbo twawo yeah ndotingato ko anodi kungofururwa makanda acho tisati tapiwa you can request for that ayo kwete tisati tapiwa asati abikwa zvinoitwa huku dzichitanhaurwa nefishi ko icho what's so special about this one zvekuti chinobikwa nehembe dzacho usually that's how it chicha inocontributa hembe yemapronzi some they request if they don't want shells tongo we just request kuti may you please dishow my prawns mobvisa kavasati musati mabika some wanoto zvida zvakadaro zvinoda vanhu vane time izvozvi zvinde 30 minutes dzekusvuurana negavii you see so if you request kuti may you please dishow my vamwe tesimunyatsonakirwa nedii tozopinda futi kaemployment kekunanamurana nevhunurwa you see so you can request for kuti tinokwanisa ngobvisa the shells yes, so we can show the thing but some vanotozvida zvakadaro kwavari vamwe vacho vanenge vasina zvekuita vanongomhanyira vanenge vachitouya kuzotambira ipapa pamaka pazviremwa you see ndiramba nchitora aiwa hapo rudo ratambarara serunyemba nini ndikadzika musati ndiriromba maikani ndapera nerudo ina maikani nakusapanga Was this on camera? Nakuzomorra banga kuro. Mama wakati njadada mujandiridza kunge mashakada vezivane godo muchapaikana azikana mwari vani pamukana mama wakati njadada mujandiridza kunge mashakada vezivane godo muchapaikana kana mwari valipa musazonsurewo kamkandiona njidada ndakanoziva kwandakabva ndakaona namonchingwapa ndakaona namochidada mfunge asi anga aingagare pfunde mapurisa akasvika zvikanzi musunge aya mavanga ekuedza zvichiramba